Hello guys with the people. Kurasika kwandiri kuita. I don't even know kuti ndiri kuitei. I want to go kuchitungwisa. Iri ngonditi turn left. In 600 meters, turn left onto High Glen Road. Todzokera asandisana kurasika mwari we. Trabibi guys, ndiri kurasika chitungwisa apa. Ndiko zvoko. Right? Oh my goodness. Tapina mutu bablas. My goodness, uchirashika uchibaikana. Ngatobvunza munhu anga ari pasi apapo. Wow. Welcome to Harare chaiyo. In 300 meters, turn right toward Chitungwiza Road. Zvakwana. Guys, ndandakaisa map yachainge ichikondirasha ichingoti turn left, Google Maps. Turn left yacho isingaperi. Oh my goodness, ndini uyoyo. Ndakurashika ndada pakutanga ndakurashika guys. Saka right, chasara kurashika ndakudzokera manje ndofana nyora kuti High Glen. Ndoti ndisarashika. Panovhundusa si. Ndafuna ndasikiza kuti maybe ndine papi but vakaisa ma directions zvavo. Hamozvona. Hakuno kwakurasi. Notera chimepu nechiekera ndakuvharira washiwasha andichata zvakutomufonyera ndamboda kutomufonyera zvoshuwa kuti washiwa aunditori. Ayo my goodness, chasara kudzokera ndichirashika. Ndiko kuradza ndichidzokera ndichirashika futi. Okay. Hatambovata. Ndaenda nefirst load ndikandosiya masaga 7. Angosika simidzi. Ndirisokudzira mundiro makisa ndinombosiya. Easy guys for the people, right? Ndasvika kuno ndakuchitungisa. Haambona kusvika kumba. Ndatoti rega ndichekerera ukoko. Sekuri bhero vakati jare yakazoti mune ufu usazokanga ndine 50 kgs. This time ndikazwa kuti wapera asi rimwe mota yokuti kufusira kumezona 50 kg momita tikawani ndakatengerwa papo vanhu vaitenga chibaguna napabasa vandati let me promote saka ndakatenga 50 wakatogauri guys wona iri gari yayo yekumamisha tamuka nguva 2:30 tatatuma lodzi kuinda kubhasi kwakuchitonhora singaiti kunotonhora uku apa ndine zijusi ndine ziheti ndine ziyekera kokumanya hako bhazi riya guys ndikuudze zvakazoitika paya tamuka na 2:30 baba manje baba is too perfection munozanonzi too perfectionistica ndozviri baba tagara 2:30 3 o'clock isofana kubata bhazi rinofana kusimuka na 4 iya 3 o'clock tichiripo izvo baba vari kuitei izvo baba vari kunyora zvavo masaga 11 in and out handeizve hambomira ndaati zvinhu zvangu zvine zviri perfect vedu nhasi pamanyiwa tichinomanya tosiya mamwe masaga 7 bota zvavo takazoisa muma1990 tandosiya kuya tikati saka rinofamba nezvikabarinda nekuvhunjira baba varamba kuti mamwe masaga mamwe apinde mumota zvikanokwadza mota tasiya mamwe masaga ari 6 marembera anga achiita apo tapedza hembe dzangu nezvimwe zvinhu tasiya kuti ndizive kuti chikwama chiripi kuti ndizive kuti license yaindepi tichingoma pane munhu angachikira toda kutodonha nehope akachikwanisa kuita mavhidhiyo maisecond uku mama wangu dachimanya vaita nekokoko uyu mukudzi unongomanya nekokoko vadumbu varingoti vachisunga masaga vakavata vakadai vasikatozi kuti chichikuitika tandosiya kwazinata zvino ndiri kuti staise kuri peni hatidifuranda ropina pa ndoda guys inini ndakavaudza sekuri peni ndo anazozava vachanenifozvora ina thought kuti vachamboryika zvichazva zvichiripo 2:30 kuzviright yandiri kuti mimi kuenda 2:30 ndichakuradzai mukatu usiku hwese ndingomanya nemabhazi zvokwati magorototo ese ndati ndingatamborosana nawo ndichifamba chindi I don't know svika paya ndichitanga kuofuloda ndichizoisa paya nekudidididi ndomasvikira ndazoita asazazvichirauka then from there now ndasvika kuno ndoda kumboona timbokutaridzai handitika handei timboona tine kusaiti rasta chamwari mulungu tamboona ni totangira nekugweva totanga nekugwa uya chamwari rasta umbotinaridza rasta mulungu show us saka
ndo foundation yedu kweki yedu kusvika payakasvika apo saka checha chinodawo so muchachivakira sei apa ichi vachisi kuvakwa parongomira mabhira chete vapana matusi dai pai chinoamira mabhira kondo poirevapo akafamba nomborya zvitinho baba asi makona makatambura sekuri bhendo vanorova makona akati handidikana kuona munhu mukona handimboende which is good foundation yakabuda chida kuzofunika apo isoenda zochiona chakanaka saka makwangotopedza watokabheki chasarira pasi dini takushanda manje madhosa apa inongovhara rese kombuta hapana panosara katakupedza inapa vanotomboda kupiwa mvura yakazara rejodochii foundation baba taraone zvako foundation mudenga even tarakufa foundation mulacho koma musawaya after kuva musoro seyenyu yatakaita kwenyu tojamba 5 courses tomoita kuda urikuboiona nekwese akarwa basa pa 2 days pabva 1 week rakatokurisa saka zvinhu zviripo chaiko chaiko zvazvo zvitina zviripo dina aiwa zvino nokuti apa zvidhina zvangosara maybe toona kusenzisa kuma 800 nomiro yake nyo tobatana hakumboenda tararai kwaiti kumba yafamba haya foundation ndiyandofara inandidi foundation yepasi foundation nayo yabuda zvakanaka zvandoda sikana sekuru bhendaona mangwana I'm going somewhere sanaona kuti ndikasatanga ndauya hazviite chega ndichange ndauya kuno then ndikange ndauya kuno ndodii ndovasira ndwati nekuona kuti basa rapapi because apa tatoona kuti fuikira foundation yedu yapera because apa kana patu batopera vakutanga kuti abekfuikira bekfilling yese asi apa panotonina right ndizvozvo kusura mangwana ndienda dzoka maybe right saka ndizvozvo